talking to Evangelist Try Muparinga. You can listen online on www.copytalkfm.co.zw. We sincerely apologize. We're not going live on our Facebook page. It might be a little bit delayed, but we will have the video much later. But be that as it may, we're still going to be talking about perseverance and never look back in everything that you do. Evangelist, good morning, and how are you? Good morning, Kumatinashi. Yes. Talking about perseverance and never look back. Okay. Just in a nutshell, before you get into detail about it, what is this all about? In life, challenges are real and they are there. But you need to keep on doing things and keep on moving. Yeah, because chase you not achieve. It's a hustle. Okay. Yeah, so you need to expect the pain that comes along with everything that you want to achieve. Yeah, that's true. Okay, take us through about everything that has to do with the perseverance and never look back. All right. Firstly, I mean, same fundis. I just want to give you a scripture. Genesis 3:16. You know, I'm sort of pain. When I talk about punishment, increase pain in childbearing, which means when they would increase, pain was already there before the fall of man. So there is a system in life. Pain is there, pain is real. Kunema issues you will not achieve. It's not to pass through the pain process. So pain process in build in the future. And I'll give an example. Okay, Argunzo. Mariacho can be one of the diaspora anotumira, but we get a good watcher my trench, you Maria, our farwa, Maria, who pay on why. Well, pain cover involved, unessa security, pain cover involved, unessa value. So pain, create a value, like a security upon everything that you design life. So Maria, I will increase pain in child. Pain was there before everything else. So, don't look back. Sometimes my systems are not a blame spirit. But so that blame game, that blame spirit, I shande because you about start power papa. So, China kana tikazoka hondo payakawe. Kunewa no happens my hero today. Chinoita kuti mumwe ave hero nekuti mumwe azonzi refugee inhauye kuti madecisions avakatora pahondo kwete kuti hondo inogadzira mahero. Hero idecision yaunomeka kana paita hondo paita challenge. So there are times ekuti munhu anogona kunge akaberekerwa plus but haasi plus haafani kuva netsvinaka haafani kuva smart. Jesu akaberekerwa mudanga haana kuita cowboy akaita messiah. So life ndo zvairi kuti kwawakabva haisi nyaya ukatarisa zvakaita motikari ine view mirror ndeyekuti unopota uchita check. You don't look at the view mirror, but you check. Irikuradza kurukubviwa. So kurukubviwa haisi nyaya, kurukuendwa ndo nyaya. So vazhinji vedu focus ndeyekuti blame spirit, blame game. Because ndakaitwa zvakati vanhu vakandita rafu, ndakakura ndisina vabereki, but mulife mune nherera dzakaachievha. Mune vanhu vasina ma connections, but vakangotsungirira vakashinga muupenyu Mwari akavabatsira. So in life, nyaya yekungova ne focus yekungoshinga kuziva kuti pane kwandiri kuenda ende zvinhu zvofanirwa kuita. Pain iriko, hakuna nonzvenga pain. Vanhu piwa program kuma church maybe ndo kwatine challenge yekuti pane panongodzana you need breakthrough. There are times you need to pass through those things. Usina kuita any breakthrough unofanirwa kuva involved. Shoko raMwari ndinoti pauchafura nemoto ndichapinda newe, pauchafura nemvura ndichapinda newe. So there are times that people must be trained and must be geared and must be ready kuti kune ma challenges, kune ma zvinhu zvinorwadza nekurema, but we are supposed to pass through them. The backside yekuti kumashure kune zvakaitika, kune vanhu vasina kuti gamuchira zvakanaka nekudi life ndo zvairi. Ukagamuchirwa pese unoita ndonda usimba ukure. Tikatarisa mukomana munzi Joseph akagara muprison, but audza musungwa kuti undirangarire kana wabuda. Bible rinoti for 2 years akakanganwika. Kureva kuti kune vanhu vanofanira kukanganwa, kune vanhu vanofanira kukudhamba. Like look at Jonah akasakandwa mvura aende kwaari kuenda. Kune vanhu vanofanira kutombo kurasisa kuti hausi kuenda nesu, but hazvino kuti naMwari hakuna kwauri kuenda. So kune vanhu kuti vakakujamukira vakakumaka vakakudii, don't look back. Zvirimo zviri genuine in life. Keep on moving, keep on moving, keep on moving. Challenge yatinayo ndeyekuti I'll give you this statement. Statement yekuti mabasa ari kunetsa iri divided into two. One side ichokwadi, the other side is not true. Because kune mabasa ari kutsvaga vanhu. Ndaitarisa nezuro paSunday mail ndikatoona kuri kudiwa engineer kuchiredzi kutriangle kushuga.
Saka statement yekuti mabasa ari kunetsa inofanira kuchinja yasvika palevel yekuti mabasa etype yangu anonetsa. Why? Because zvinokuencourage, zvinokumotivate. Uone kuti pane problem sometimes asi mamirire zvinhu, but mamirire andakaita inini pazvinhu zvacho. Because kune mabasa ari kutsvaga vanhu right now. Saka mulife mune mabasa anotsvaga vanhu nevanhu anotsvaga mabasa. Saka secret iri pakuti iwewe wacho type yako ndio ine nyaya. So keep on moving, keep on focusing. Unyatsoziva kuti pane kuri kuendwa, and life haisi kuramba uchiblame munhu nekutarisa kuti dai ninga akanditirawo zvakanaka, dai ninga akandigondera. Vanhu vazhinji vatinoyemura nhasi vanhu vakabva muresult yekuti vakaitwa rough, but vakadecide kuti I need to keep on, I need to move on. Life ndo zvairi, life ine challenges, life ine pain, but nyaya hombe ndeyekuti nyangwe pain iripo, ziva the fruit, the blessing iripo ahead. Bible rinoti Jesus endured the cross because of the glory ahead. I love statement inotaura madzimai, andi madzimai anozwa kuti kuzvara kunorwadza, icho kwadi akusi kunyepa, but secret iripo avasiye. Why? Because they know the fruit, the blessing ahead. Kuti kana junior ndaanaye kasecurity kepadeni kapo. Saka yekuti kuzvara kunorwadza haiti kuti munhu apete maoko kuti achangogara nadheta achibereke bo zvinorwadza. Zvinorwadza izvozvo kana zvine security, zvine blessing in the future. Keep on, ramba uchirova. Bible rangu rinodzidzisa kuti knock and it will be opened. Kureva kuti statement kekunoka kanodemanda discipline now. Pana kunzi paza upinda. Bona unzisa kuti mukati mune vamwe vakapinda vakaachiva, so I need to trust and respect them, and I will knock. Saka uchaona kuti manoko akasiyana. Pane noko yekuti kanoka padeni pako hauvhure door unotokwata, but inoko kuda kuti noko yacho tone order. Kune noko inoratidza kuti munhu ari disciplined, anoda kupinda, anoda kubatsirwa. Kugoita noko yekuti munhu ari rough key door. So ichikuratidza kune imwe noko ukanoka mudharangu aipo kuti unopurisira uri kunoka panapa. But my knocks are different. So in life you need to have respect with others, you need to be calm, to be humble, and kuwane heart yekuti I'll do it and I'll make it despite background. Tinobva kwakasiyana, kwatinobva kwacho kumwacho akuite. Oza kune munhu akuti akakudza kwaakabviswa naMwari, you think kuti ada kuencourage ari kunyepa. Why? Because Mwari ndo unyanzvi hwake, unosumudza marombe kubva muguruva. But statement iyo iri a bit trick. Kana Mwari asumudza marombe kubva muguruva achiisa pane machinda kuti agare pazvigaro namachinda, inyaya yekuti rombe rinofanira kuzunza guruva. Mwari haazunze guruva, unosumudza marombe kubva muguruva. Ijutire rombe kubvisa to dust. So to dust tuma background tinochingokuhinda, tichingokudza kuti auna kwaunoenda, unofanira kuzvizunza kuti no, I'm going somewhere and things I'll make it in life. So life inogoda kutsungirira, inogoda kugara une a mind yekuti I'm going somewhere. Ninga akanditadzira, ninga akandikanya, ninga akanditira zvakati, haisi nyaya hombe ndeyekuti kwenini wacho ndiri kuitei. Zvatakaitwa ndofunga i10%, zvatinoita ndo 90%. Whether you're doing good or bad, people always talk. Vanhu vanonyanya munhu akafa. Saka vanochitorarama machanzi ekunyewa ari very high. Vanhu vanotowanzira munhu kuti uyu akafarira rombe akazodii akazodii. Kana utori mupenyu vanhu vachitaura vachidii, keep on moving. Life inoda nharo. I always tell people, I love statement yekuti hanza munhu paanoberekwa akapfumbata sign yekuti panyika unenge une zvipo zvawakapiwa wauya nazvo. That's true, but the other side of it, kuberekwa wakapfumbata chibhakera isign yekuti panyika pauya ibattlefield. You need to fight, you need to stay. Hapana kuchipa zvekudaro. Oza Jesu akatouya achida kufanira kufira vanhu pamuchinjikwa. But nyangwe denga rakamusarudza pakaitwa ma-elections. Pakanzi Jesu kana kuti Barabbas. Pakavotwa, but pachitozika winning candidate yataurwa nedenga kuti Jesu ari kuenda pacross. But there was a guy called Barabbas. Some life ana Barabbas varimo. Vadangokudzivisa chete ndo chinhu chako. Saka vanhu vanoti ayo kana chiri chako unongochiwana it is, that's a lie. Chinhu chese chinonzi chako naMwari chine magiant arimo. Vanhu vachitonzi vapinde Canaan, pavakasvika paJericho hanzi the gates were tightly shut, and vachipinda muKenani mune magiant arimo. But nyaya ndeyekuinterpreta kuti magiant arimo anorevei. To some vakati aya tiri kuonekwa sehwiza, tinoparara tina kwatinoenda, maonero aya. But Joshua naCaleb ndobva vati aiwa tinopinda, tinokunda, tinowina. Kuda kuti vakaona picture yekuti kana mukati mune magiant kuda kuti mune chikafu, vanhu vari kusimba, vari kukura. Saka it's true zvakapromiswa naMwari kuti land iri boy. So kune vamwe vaiti aiwa tinorohwa takaonda, hatina kwatinoenda. So spirit yekusabudirira yekushaisa reason. Spirit yekusabudirira yekushaisa reason. Sekuparidza kwatiri tinoparidza mastreets ka. Ukasvika uchiparidza wakarowa smart unzwana kuti masatanist munochekereswa, vari kutsvaga yekudii. Ukasvika wakaita trouser rekubatira maoko kuti nhamo yawashura afana vakutsvaga mari. Unenge une reason yekuti haumbofa wakamira. Because hauna type yapastor ari right kwauri. Reason yekuti usabudirira huishai. But pakudiwa kuti despite everything,
I'll keep on, I'll persevere, and I'll make it. So nyasha dzirimo kunamata Mwari nawo. Mwari unokupa mweya wokushinga uri different kubva pa kungofunga zvingori pa level ingori kanawe ingori pasipasi kuti kana wakadai life ine philosophy ayo. Kana wakadai sauna kwaundoenda, kana wakadai sauna chaunogona, kana wakadai sauna chaunoita. Izvozvo zvese zviriko kune vakaita zvinhu despite kuti vanhu vaiti kudii. I'm inspired nemusician Andy Paul Matagire. He was blind. But mubhendi rake shaishai ari blind, vision hanga ainayo. Kune vanhu vanga vane sight vasina vision, vanga vatoma domain kubhendi remunhu ari blind. So zvinoitika mulife kuti unogona kuti unotamba mubhendi remunhu ari blind iwe wakasvinura, kuda kuti uri kutamba muvision yemwe munhu asina sight but ane vision. So challenges are real, they are there, but you need to keep on. Munhu wese ari gifted, but kudiscover a gift maybe imwe subject yakati kurei. Because vamwe vazhinji vari gifted vanoabuse magifts avo vachiita zvinhu zvisingape mari. I'll give for example munhu ane makuhwa ikangori kasaini kwekuti journalism anogona kuigona but ari kuita zvisingabhadhara. Because anoresearcha anotsvaga kuti vanhu kwakati koitika zvakati umwe koitika but hazvina mari kwayo, hazvina mari kwayo. So isi kuti vanongoda kuti ungoziva the right way to do obva watongoita wotongomove on. So challenges are there, challenges are real. And ukada kuti aiwa statement yekuti zvinhu zvakaoma, that's a lie. Uda pachena kuti ndakaomerwa. Because pese paunoti zvinhu zvakaoma, there are people who are making it. Munyika yauri ndakati ukapinda mbucha kungona mune nzondora isaine kuti huku dzichiri kudyiwa. Iyo ndoungodya tsoka but chimiri kunowana kutorowa. Ukangona pane mazondo cheto zati kune vakarova T-bone akandisira tsoka. So isaine kuti munguva yauri kuchema, some are enjoying. Saka chinofanira kumotivate kuti sawa vari kuenjoya ndaanani, chii chavanogona, vari kuitei. Because challenges atiri kufesa akafanana, but the way we face them and handle them ndovangori different. Vanhu vakuru chaiva vanotochema, but vanoziva kwekuchemera nenguva yekuchema netime yekuzviignore. But I've seen people munoti stress inongoda kuti umboro wakabhiya so I chose to differ. Because pauri kutonwa bhiya uri kutotapudza shoma yanga yasara pane kuti uronge zvinhu zveupenyu. Saka wasoba reality inongodzoka kuti hauna chauinacho. Because ukanwa bhiya uchinetseka nekuroja wapedza kunwa unongori roja rakadhakwa. Saka pautoda kuti ungoita a mindset yongoti ndoda kuita zvinhu zvine musoro, I need to keep on, I need to move on. Zvekuti anani vanoti kudii, hakuna kwaunoenda, hauna chaunogona, pain mulife iriko, munhu wese anoexperience pain. But pain ndoinoita kuti nyika inyatsomuvha. System yeworld yakadesignwa kuti pakangoita pain kana challenge, some people will rise and make it in life. Munhu anonzi doctor kusolva matambudziko ekurwara kwevanhu. Vanhu vakasarwara kunzi chiremba hakuna value. Munhu vanhu vari kuita zvana KFC vari kusolva nzara. Munhu akanzwa nzara kune munhu akafunga ndokubikira unoyatoona unosvika ndabika ndokupa. So machallenges ndo anotoreta kuti the world move. Saka ukati machallenges ngaabve zvinhu zviite. Kana Mwari anotoshamisika kuti uda kuitei. Because pasina challenge hauna chaunoachieva nekuita. So challenges are real, they are genuine, but ndo anoita kuti chiri mauri chinyatsobuda ugone kuachieva. So uswera uchichema uchicomplaina nekudii hauna kwaunoenda, hauna chaunoita mulife. Ende zvokuti ninga akandivenga ukasatoivengwa. I love munhu aitaura achiti mapostori haadi nguruve, vanhu vakawanda nguruve haide but yakasimba. Kura despite kumakwa ikoko inongokura zvakadaro, yakangodiscover kuti vanhu handide but kune imwe timu rogononakirwa neyo. Saka mulife ndo zvazviri, kune vanhu vanogona kusipakwa neyo, vasingasipakwe neyo siyana nazvo, haufadze munhu wese. That's life here. It's a Recovery Monday right here on Champions League Breakfast with the Evangelist Try Paringa. You will be with us more often right here on Capitalk, Champions League Breakfast, to get motivated and get to be inspired as we get to enjoy each other. Time for us to be crossing over for the news at 9. Thank you so much, Evangelist. Thank you so much, Kumatinash.